vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndiri married, but ndine imwe secret yangu iyo yandinayo. Nyaya iyi iri pamusoro pe-firstborn, uyo mwana wemurume wangu, but ndakazotozviziva a few years ago. Saka nanhasi uno ndichiri nebitterness ende handizivi kuti ndingazvigamuchirawo sei kuti izvi ndo zviripo. So zvakaitika mukoma ndezvekuti inini hangu ndainge ndagara ndiri munomu munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa, ndokubva ndazosangana nemurume wangu. So patakasangana manje ndakabva ndazoti paya pandakabatira pamuviri munhu ndokubva anditi ndikuda kuti unge uchienda kumbonogara nevabereki vangu, because kunoku handisuda kuti unge uchizozvarira kunoku, because ndopainge pachingobuda nyaya dzekuti munomu mujoni vanhu vava kutanga kubatwa rafu muzvipatara, but zvainge zvisati zvanyanyisa. So ndakabva ndazoti it is fine, ndokubva ndazoenda kumusha paya. Ndakati ndaenda kumusha ndopandakabva ndaona kuti pamba pavo painge paine umwe mwana mukomana. Uyo mwana ainge achinzi he is the only son, uyo akangozvarwa navatete because vangori nemwana 1, but mafananiro acho aakaita nemurume wangu ndozvaigara zvichingondinetsa kuti vakanyanyisa kufanana. But anyway ndakabva ndangoti zvimwe kuda akatoredzera kuna vasekuru vake. Then the other things that started to make me to be very suspicious, mwana uyu madirwo acho anoitwa nemurume wangu, because murume aikwanisa kuti let's say akanditumidzira $100 over ati pa$100 iyoyo yandakutumidzirai 60 muri kufanira kuti munge muchiitora mobva matenga magroceries, then 40 ndikuda kuti munge muchizoipa mwana, kana kuti munozopinda nemwana mutown mobva mazonotengera mwana zvaanoda mutown. Saka zvinhu zvaingondirwadza kuti saka inini apa ndine pamuviri, munhu anoti kana akatumidzira mari each and every time anototi ndiri kufanira kuti ndinge ndichitosheya mari iyoyo nemwana wavatete. Saka ndakabva ndazotanga kuita ruvengo kwaari mwana uyu, but pane pamwe pandakazomurova munhu akati ukaona kana ndikakukwirira bhazi, make sure kuti pandiri kuya ikoko you are going to pack your things and you are going to go, nekuda kwekuti ndainge ndangorova mwana uyu. So nekufamba kwenguva manje inini ndakazoti ndazvara ndakangoona kuti the treatment was now getting even worse and worse, nekuti inini mwana wangu wekutanga ndakaita mwana musikana. Seven right now anoita sekunge mwana wedu uyu watakazvara our firstborn haatomufariri, but now manje ndava kukwanisa kunzwisisa. Zvakazoitika mukomana ndezvekudai nerimwe gore murume akati adzoka achibva kunoku kujoni, but vakangouya vari pamwe chete iye navatete amai vemwana uyo wandati ndainge ndisinganzwisisi kuti why is it akazvarwa akafanana nasekuru vake kuita mabhanzi kudaro. So vakauya vose mukoma, but ndakangoona kuti kamwe kachemistry kainge karipo pakati pavo vari two, it was just suspicious. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndisina kana chandainge ndamboona. Zvino pamusha pevabereki vemurume kwangu kunyange ukanza unwe doro, but kana uri musi weChristmas munhu wose anotomanikidzwa navatezvara kuti unge uchitonwa doro. So ipapo Christmas yakati yasvika, then vatezvara vakabva vati handei tinotenga madoro akabva atengwa, then umwe noumwe akanzi ngange achitora bhodhoro rake redoro, vanhu ndokubva vatanga kunwa. Inini mukomana ndakabva ndati ndikuda kunyatsokuona kuti chii chiri kumbotora nzvimbo, ndokubva ndanyepedzera sekunge ndainge ndichinwa. Saka ndakangoti ndanyepedzera sekunge ndainge ndadhakwa, ndokubva ndatoti ina handichakwanisa, regedzai ndinge ndichienda kunorara. Ndokubva ndasimuka paya ndikabva ndabuda mukitchen, ndokubva ndaenda ndikabva ndanyepedzera sekunge ndainge ndarara. Munongoziva kuti kana munhu aine zvaanenge achida kuita anenge achingokucheka. Murume wangu aingoti 5 minutes auya over andizungunutsa obva ati warara here.
ininiwo ndaitonyepedzera sekunge I was fast asleep. Then vatete manje ndo vakazouya kekupedzisira ndikaziva kuti there was something that was going on. Vatete vakauya vakabva vati muroora ndokubva vandizungunusa vakatoti munhu uyu avata uyu, ndokubva vabuda. Saka vakati vachibuda ndokubva ndazotanga kuvadongorera because pahwindo remubedroom, imba iyo yakavakwa navatete, ndinenge ndichitoona zvose zvinenge zvichiitika. Ndakabva ndaona vatete vachifamba vachienda kumba kwavo. Pasina kana 5 minutes ndakabva ndazoonawo murume wangu uyo onyarwaira achitarira kuti hakuna munhu ari kumuona here, ndokubva aenda akabva anopinda mumba mubedroom mavatete. Ndikati ko chii chiri kumboitika? Iniwo ndakabva ndamuka mukoma ndokubva ndafamba ndichiendawo ikoko. So mistake yandakaita ndeyekuti pakunofamba paya ndakabva ndazotsika rimwe zen'e rikabva razoita noise, but mukoma nashi ndainge ndatonzwa kutoti wangu murume nehanzvadzi yake vainge vatori pakati pemutambo wekuita bonde, because ndakatonzwa mashoko avainge vachitaura kuti kunyepa vanhu ava. Ukanzwa kana vanhu vachitaura zvinhu zvakadaro, vanhu vanenge vatori busy vachitosika bonde. So ndakabva ndazomhanya manje ndikabva ndanopinda munda mechibage. Ndakabva ndazoona murume wangu achivhura hwindo remubedroom mavatete ndokubva akadongorera. Vanhu vakataura paya ndokubva azovhara hwindo. Iniwo paakangovhara hwindo ndakabva ndamhanya ndichibuda mumunda muya ndakananga kubedroom ndokubva ndatanga kuchema. Iye murume akazouya maybe 15 minutes later ndokubva azouya akataura neni achingonditi wakamuka here mukatiite nyaya, but akatongoona kutoti munhu uyu was fast asleep. Ndakachema usiku hwose. Apa ndainge ndongozvibvunza kuti zvino nyaya yakadai so ndingaitaura sei. Ndikati ndodiko ndotaura naamai vangu, but ndakangozvidzora ndikabva ndati mangwana makuseni ndoda kuti ndinge ndichitanga ndataura nevabereki vake. Then after that ndobva ndazoudza vabereki vangu, tobva taona kuti nyaya yakadai so ingafambiswa sei, apa murume wangu ndinomuda sei. Ndozvainge zvichindidzora izvozvo, plus kusatobhilivha disbelief iya yekuti haiwa hazvingambogoneki kuti murume wangu anganzi angaita bonde nehanzvadzi yake. So mangwana akazoti asvika ndokubva ndazoenda painge paina mama vari busy vachisuka ndiro. Ndo takati tichisuka ndiro paya ndikabva ndazoti kwavari, mama ndine nyaya yangu iyo yandiinayo, handizivewo kuti makasununguka here kuti ndinge ndichikuudzai. Vakabva vati ndiudze. Saka vakataura neni vachitodanidzira paya. Ndikabva ndati mama, nyaya iyoyo haifaniri kuti inge ichitombozivikanwa nevanhu. Ivo vakabva vatoziva kutoti pane zvandainge ndatonotisa ndokubva vanyarara. So mama vakati tapedza kusuka ndiro vakabva vandidana vakabva vati muroora ndikuda kuti tinge tichimboenda kuhuni. Takazoti tava mugomo, mama vakabva vazoti kwandiri, muroora sezvaungoonawo kuti kumba uko huni dziriko, saka ndichiuya kuno newe inhau yekuti wati une nyaya iyo yawati uri kuda kundiudza. Chindiudza nhai muroora. Ndakabva ndatanga kuchema paya. Ivo amai vakabva vazotanga kuchema. Ndikavabvunza kuti nhai amai, ko munogochemei? Vakabva vazoti ndinozviziva muroora kuti wava kuzviziva kuti mwana uyu mwana akazvarwa pakati pemurume wako nehanzvadzi yake vatete vako. Mukoma, ndakaita sekunge ndicharidza mhere. Vakabva vazondiudza kuti zvinhu izvi hanzi zvakatanga murume wangu apo paainge achiri form 2, ivo vatete pavainge vachangopedza kunyora form 4 yavo. Hanzi ndo pavakazviona kuti pane zvainge zvava kuitika. Iye murume wangu ainge orara nehanzvadzi yake. Saka ivo vakati pavakaona kuti avo vatete vainge vatobatira pamuviri, hanzi vakazama kuti vatete nhumbu yavainge vakatakura inge ichibviswa, but nhumbu iyoyo yakabva yaramba kubva. Saka vakabva vazongosiyawo zvakadaro, but pose apa vainge vachifungidzira kuti iye murume wangu navatete havana kuzombosangana zvekare pabonde, but vainge vasingatozvizivi kuti vainge vachingoramba vachingoenderera mberi vachisangana pabonde. So mukoma, ndo manzwirowo andakazoita nyaya iyoyi. So takazoti tadzokera kumba,
ivo amai vakabva vazoti iwe chigara nemurume wako pasi first, then kana magara pasi mataurirana tiri kufanira kuti tinge tichizotaura nezvayo nyaya iyoyo. Murume akazoti adzoka usiku ndokubva ndazomuudza kuti baba vamwana, ndakanzwa zvose izvo zvakaitika pakati penyu navatete, uye nezuro ndakakuteverai muchienda kubedroom kwavatete ndikatonzwa muchiita bonde. Ko chii munombozviitirei? Munoitireiko zvinhu zvakafumuka kudaro? Munhu akabva atopera power ndokubva atogara pasi akati sorry mukadzi wangu. So akabva azondiudza murume kuti zvinhu izvi zvakatanga sei. Iye anoti sezvo vainge vachingorara mukitchen but umwe noumwe ainge aine gumbeze rake, but hanzi nekufamba kwenguva vakazotanga kurara mujira rimwe chete ndokubva azotongokaruka ava kutotanga kutoita bonde navatete. Saka akabva andikumbira ruregerero. Mukoma ndakangogamuchira because ndakati zvino ndoita sei, murume wangu ndinomuda. Ndokubva ndagamuchira paya sori yake, then takabva tazodanwa painge paina vatete vatezvara vamwene vangu nemurume wangu. So takazoti paya patainge tapedza kudya zveusiku, then vana vose vakabva vazonzi vange vachienda kunorara, then tikabva tazongosara tiri mukitchen tiri 5 kudaro. Nyaya ndokubva yazotanga kutaurwa. So vatete vakangoti sorry muroora, zvakangoitikawo. Unongozivawo kuti kana vanhu vakazvara vose mwana, sometimes mukuzononwa doro vanhu munokwanisa kungopfurirana. Ende vatete vakabva vati I am very sorry, inhau yekuti ndakangotangawo navo bhudhi, saka kunyange kuti ndinge ndichiita move on zvinondiremera. Vakabva vatoti kunyange inini ndichizosvika pakuroorwa nehanzvadzi yavo, ndo vakatopa hanzvadzi yavo the go ahead, vachitoti iwewe une lucky, because kumashure kwose uko aiti kana akandiudza kuti ava nemunhu waari kudanana naye, ndaibva ndatomuudza kuti izvozvo hazvigoneki. Vakabva vatondiudza kuti murume wako uyu hakusi kunzi inini ndini ndega ndinoita zvinhu zvakadaro. Vatete vakabva vati kunyange uchizosvika pakuzotibata tichiita bonde, inhau yekuti kujoni uko pandakarambidzwa nemurume wako kuti ndisafambidzana nemurume wandainge ndichifambidzana naye, apa iye achiti haachadi kuti tirambe tichisangana pabonde, zvakabva zvazondiremera. Vatete vainge vachiti vakatospenda almost gore rose vasingazivi chinonzi munhurume, ndokusaka vakazokurirwa nemafeelings usiku uhwo hwandakazovabata vachiita bonde. Nepapo hangu nekuda kwekuti ndakangosarudza peace, ndakabva ndazongosarudza kugamuchira sori yavo, but mumwoyo mangu sori yavo handina kana kumboigamuchira. So vabereki vemurume vakabva vazondikumbira vakati muroora, zvinhu izvi hazvifaniri kuti zvinge zvichitaurwa nekuti vana ava zvaunovaona vakura kudai, so we have been keeping this secret. Saka iwewe nekuti wava kuzivawo kuti iyi ndiyo family secret, please usazofamba uchingofumura secret yemumhuri umo mawakawanikwa. Unofanira kungosiya zvemo zviri zvemo, iwe uchingoziva zvawakafambira. Ndikabva ndangoti ehoi baba zvakanakai, but mukoma ndinonzwa kuti secret iyi yakandiremera pamwoyo pangu, so handizivi kuti ndoita sei nesecret iyi. Ndongoramba ndakanyarara here kana kuti ndotsvakawo umwe munhu weukama from my own family side wekuti ndinomuudzawo kuti izvi ndo zvandakasangana nazvo, because nyangwe izvezvizvi mwana uyu wemurume wangu first born pamabills edu tinofanira kutoti tinge tichimuincluda. So zvinhu zvekuti zvinotondirwadza kuti murume wangu akazvara mwana nehanzvadzi yake. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Kunewo here vakasangana nenyaya yakadai, so inondirwadza. And worst of all, kuziva kuti munhu uyu akatombozivana pabonde nasisi vake, ende dai kwanga kuri kunzi mumwe mukadzi ndaikwanisa kuzvishingisa kuti havazombofi vakavatana zvekare. I will make sure kuti ndinongoramba ndichingomonita munhu wangu. Zvino hanzvadzi yake ko ndingagoimonita sei izvezvi paanenge ari, neniwo ndo pandinenge ndiri, because ndinenge ndingori nefear yekuti kana kuri kunzi murume akaenda ari oga kumusha, kana vatetewo variko kumusha, then vanokwanisa kubva vazototanga kutorara vose
chose. Zvekare kana murume akanditi chimboendai kumusha madhamu, ndinobva ndaramba because ndinenge ndotya, because vatete ava zvekare vanogara mulocation imomo matinogara, saka ndinobva ndanzwa ndichitya kuti saka inini ndichingonoti mubhazi ndichitori munzira kutoenda kumusha, zvinoreva here kuti vatete vanenge vava kutosara vachitorara nemurume wangu. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Kune avo vachakwanisa kundibatsira, ndatenda hangu in advance. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yei, what will you do kana wanga uri iwewe wobva wafind out kuti murume wako first born yake akaita nehanzvadzi yake vatete, apa wobva wazotovabata futi vachiita bonde, wobva vakonfesa kuti zveshuwa izvi ndo zvinoitika. Hanzi murume wako ndiye anotokonzeresa kuti ndizonzwa kuda kuita bonde naye, because anondirambidza kuita marelationship gore rose. Munhu achindirambidza achiti hazviite kuti unge uchiita marelationships. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakambodana nawo neimwe mbinga, ndikabva ndazochera kakomba pasi, ndikabva ndati handife futi ndakazviita. So zvakaitika mukoma Nashi ndezvekudai so. Pandakauya kuno kuSouth Africa, saka ndakabva ndazotanga kuitawo zvekuzvimaketa paFacebook, ndichitiwo kana murume akauya kwandiri then ndaibva ndazoenda kumba kwake kusleep over. Iye mukoma I got so excited mushure mekunge ndazoona imwe message kuinbox kwangu yainge yakatumidzirwa neumwe murungu, ende ndakabva ndamhanyira ndikabva ndabaya profile rake ndiriko kumessenger, because ndainge ndichitoti izvi zvimaskama izvi zvekunana Ghana. But pandakabaya profile rake ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu profile rake is very real, because ndakabva ndatevedzera mafriends ake ndikaona kuti mafriends ake vainge vatori varungu vaya maafricana vemunomo. Ndikatoona even mapictures ake kubva achitori kuchikoro, ndikaona kuti this one is for real, haasi scammer, and I got so excited. Then ndo pandakabva ndazopindura munhu uya tikabva tatanga kutaura tichitaura akabva ati hey, you are so nice, une skin inoglowa, hey, I wish to see you. So uyu murungu uyu manje iye ari kuCape Town. Ndikabva ndati iwewe kuti ndinge ndichikufambira hazviite, because kuCape Town kure apa kubasa, because kunoku ndinoshandawo pane imwe restaurant. Akabva ati it is fine, the first time I am going to come and see you when I am in Joburg. So akabva azoya kuno kuJoburg ndokubva azondiona. At that time ainge achienda kuTanzania. Ndakafara zvisingaiti mukoma. So paakazodzoka manje achibva kuTanzania akabva azondibhega, akabva anditi ndinokumbirawo kuti ndinge ndichikupika up tinge tichienda tose kuCape Town. Apa the promise yekuti tichienda kuCape Town nendege. I got so excited, I was really happy. The guy came and picked me up, ndisu uyo tikabva tati kuCape Town ndokubva taenda kumba kwake. So takati tava kumba kwake manje munhu uyu mukoma, panguva yaya yekuti tainge toita bonde ndopandakabva ndaona kuti munhu uyu ainge asingatombondidi, but munhu uya atongori racist zviya zvekuti akatongovenga vanhu vatema. So ndakati tava pamutambo uya webonde ndopaakabva azoburitsa mamwe mahandcuffs ndokubva andisungirira pambedha. Ndakarohwa hama dzangu, ainge aine chimwe chishamboko so chaaindirova nacho. Apa aiva nezvimwe zvimatoi zviya zvebonde zvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho ainge akaita zvekundiklipa paminyatso yemazamu angu awa, zvimwe zvacho ndo zvaainge akandiklipa uko kusikarudzi kwangu ndichirohwa mukoma. Aita bonde rere rekuti iye aita sekunge ari kutondibata chibharo. There was nothing that was nice about it. Ndakaita usiku hwose ndichingorohwa apa kuti ndinge ndichitiza ndainge ndisina kana senti, mufunge zvenyu, nepassport ndainge ndisina. Ndakaita weekend yose ndichingoitwa party nemurungu iyeye. Zvino
weekend yakazoti yopera akabva ati I am too busy to take you to the airport. Ndakabva ndazonzi wiki rose, so bonde randainge ndichiitwa nderimwe riya ravanoti bondage. Iyi ndaiva pabondage mukoma, ende ndakabva ndachera kakomba pasi ndikati izvi handifi ndakazvipama, ndikabva ndatongosiyana nazvo zvekuti kana munhu akauya kuinbox kwangu obva ati anondida ndobva ndati iyi imbinga, let me date that person. Kubva ipapo handidi kana kuona chinonzi munhu murungu kumberi kwangu. I am scared of those guys nekuda kwezvinhu zvaakandiita. Ipapo paainge akandisungirira pamubhedha pake ndaingozvibvunza kuti saka izvezvi ko kana akatora pfuti 9 akandidhura obva angodhiraivha obva anokanda mutumbi wangu kugungwa, ko mwana wangu kumusha achazviziva here kuti awa ndo mafiro acho akaita amai vake? Ko amai vangu vachati kuti havazorwadziwi here kuzochengeta mwana wangu vasingazivi kuti inini ndiripi? Zvimwe kuda vanozongoti ndadyiwa neJoni, ndarovera kuJoni, izvo mutumbi wangu unenge wakatokandwa mugungwa wakadyiwa zvawo nemakarwe. Iyi ndiyo confession yangu mukoma. Ndinongoda ngokurudzira vanhukadzi variko kunze uko kuti please ngatishandei. Mijolo iyi yepamasocial media inokwanisa kutokonzeresa kana kutourawa chivindi chandakaita shuwa kutokwidzwa ndege nemunhu wandakangosangana naye paFacebook. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu 9 zvazvakangooma. Hanzi ndo zvandakasanganawo nazvo izvi mumujolo the pandemic. Mujolo wakangooma. Hanzi ndakaitwa inonzi bondage, ndakasungirirwa pamubhedha apa ndakarumwa nezvaainge akandirumisa nazvo pamabreast angu apa, zvekare nekunzvimbo kwangu kwakavanzika kwainge kwakarumiwa nezvimwe zvinhu zvaaindirumisa nazvo. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana uinewo maexperiences ako auinawo, please come with them to my inbox yo.